Akabara chikomba chemadzimai yangu. Chikomba. Chikomba chemukadzi wangu. Hai papo andipaziva. Aripo. Iwe unoziva zvipi wacho wemukadzi? Unoziva zvipi? Ungoziva kudanana naye handizivi kuti madzimai avo. Unoziva sei? Kudanana naye. Kudanana naye. Kuti madzimai avo. Amai wewe. Usebenzele ngoba unoza kudanana nawo. Apa ari kujeri. Uyu muzukuru wemurume wangu. Ndakabata paraita. Chivanhu kacho. Chivanhu. Ari kujeri. Samunomuzero. Mati? Nomuziya. Ndiye murume. Mati? Ndiye murume. Ora muzukuru wejeri wacho ari kujeri wacho. Mati? Ari kujeri murume wangu. Aiwa asi murume wedu. Ari kujeri asi murume wangu. Murume wangu. Murume wangu. Uchi chake. Muzukuru wake. Muzukuru wake. Uchi chake. Mati? Uchi chake. Uyu ndofambidzana nawo. Mimi mukadzi wangu. Mati? Unoziva munhu. Mise mombe dzake fo. Chiramba china. Uya pacha anozvidefenda bozi uyu ndamunyimodza. Imo mise mombe yake bodzi. Tapedza kai. Mama. Unoziva kuti munhu chikomba hakucheri. Aya ndokubura kutaurawo. Pakomuchataure. Ndimataura kuti chikomba. Kuti munoti chamuda kuwedza pamusoro chikomba. Aya kuti ndizofambidzana naava ka. Murume ari kujeri. Murume ari kujeri akatongwa 9 years. Saka ininiwo ndakati wandikwanisa kugarawo 9 years nokula iye murume wacho haana kumbondirorawo. Makaramba ere. Ndina. Eka. Haana kundiroora murume wedu. Aiwa. Kuraza amaika. Iyo nyaya yamuziva kuti munotora vanhu vaika kujeri motora varume muchiita so. Imosha iweyo yakazvimirira. Mama. Mwanzo? Imosha iyoyo. Alright, akadzoka kujeri. Alright, ngatingoti hapa. Adzoka kujeri anoti kuenda kunani? Inini murume wangu paakasungwa akanditi. Murume wani? Murume wandaigara naye. Iye murume wanyu wacho twamusaina mapepa. Simungosaina chamani. Uwe musimwa cho ndosaina uko na chamani. Ndako unosaina. Nawo ma. Kaza nguwa zauza tichikomba. Kasika wakazi usadaro soka. Zakuti tasoka. Sai no mungu ya kumkazi. Auze mabadari. Mama, chikarai kubatsire. Mama maifa kupa gupuro. Kuti rasa kubate. Ine murume anchada hapo. Murume nyama. Ani murume nyama. Ndoza munobva maita kama wiki. Ndiri munhu wenyama. Ndoza kubarira. Arega ndivape gupuro. Aiwa mupe. Mirirai nguva ari kujerira achawe. Ndimakonzesa kudaro. Vaisire musesandi. Yava tinoita nokuti anokonzeresa. Musesandi uno. Uyu isire ndo December. Iwo muzukuru uyu akaramba achitambira futi. Iwe shamani unobatira sei? Mukadzi womunhu wazinzwa. Ini ndaikumbirawo kubvunza changamire. Ndofunga pandikadanana nemukadzi. Mukanditeerera wani. Angasiyana nemurume akachiti tawirirana sati kumira kuendesa mbacha. Saka ava vakazondiramira mukadzi ndikutogara naye kumba kwangu. Mukadzi ndotogara naye vana vake chii zvese ndinawo kumba kwangu. Wakaramirwa nani? Neva vakabva wandipa. Ndikutogara naye mukadzi kumba kwangu. Imosha. Yakandodzwa kuti shamwe rangu goza haana kundibvisira mari chichi ndozvaitaurawo. Namama. Mune vana vangani? Hawana kana mwana. Antina mwana. Hawana kana mwana.
awana kana mwana achiti tine 5 months tatorana one 5 months watorana ipapo ndopa ndizvo Shamari, murume akaunga dzonzi akaenda kuJeriko. Anashanga akapisa kuvabereki vake. Ndizvozvo. Ndokutora advantage. Wakaitei. Handina kutora advantage changa mberi. Ini ndakati zvinonetsa kutongesa munhu akudza chokwadi kuti handina murume ende iwe inini wandino mudzimai. Asi wazopuhwa iwewe wazona vachikuramwira mukadzi paupa vana watora mukadzi chete mukadzi nevana vana vacho havasi vavo ndiwe mukadzi watora ndinawo pamba pangu atori pamba pangu mati baba tine 5 months nditonawo pamba pangu ndatowasiya zvizvo ari pamba kumba wenyakabvisei hapana apana inini mukadzi akatonewa ari kumba kwangu inini tichitandara ari ndansi kumba kwangu waita ako shamani washingirira hapana chiri kubhadharwa wasuvaisha saka ndinobvunzawo pamusoro 5 months idzi ndedzekugara kwavari kuita ava vari 2 here takagara navo nasekuru nasekuru vavo vagara mamanzi abhurariri nasekuru ava ndakagara navo 5 months ndatanga muna May kusvika muna September ndopa vakasunga haana hatozikani hapana mese muri chikomba nyanga iri kuti ndachikumbirawo zvangu dai iwowoka after 9 years kana abuda ka anodzoka kwaapiwa aiwa handina kuramba ndaikumbirawo zvangu kuti tizosvika pastage iyoyo dai baba ava vari apa vachikwanisawo kuti musha womumwe munhu vambouremekedzawo nekuti tine vamwe vanenge vari mumashure kwangu ndosaka mukuona ndakazoti nichita se mabatiro andakavaita manheru ndakanguti chigarai kupi bhozi hazvigoni kuti imba yakavakwa nasekuru vangu inini handiti baba ava votora mwana wavo unorara ikoko tora mbuya oenda navo handiti kunosvika mumwe anogona akadhakwa bhururu wangu inini waasekuru handiti anogona kurwisa mwana kana kuita something handiti kana kuti ivava vacho vanogona kuzorwiswa vari pamba papi ipapo ndokusaka ndakati hazvina mazuva zvinhu zvandikutaura boziva sekuru vacho hawana kana mwedzi hazvina kana mazuva iro danho iroro takaritora ndofunga pandakazonzi tofanira kuya kudare muno musi sandisa nhasi bcause hazvina kana 4 days aiwa kwete 5 months inini neni tokoti tane wiki nemadays kutaura chokwadi pamberi pedare kana ndini odandaziziva ndingatore mukarai nakunzwisisai uri raiti kuprotecta vana waita hako amai ita izvozvo negwara ndofunga tapedza chese aiwa tinotenda awati atenda mangwana uramba ivo tatenda aiwa ndidaro ndangamira ndimaonawo zvandataro ndokwanisa kupuro chokwadi amai bhadharirwa iwo makutange pechi indogara indokurobvunzawo pazvinhu zviri kumba zvani kumba kune midziyo iriko nekebheni sezvo ndakugarawo kebheni yakatengwa ichinzi ndeyangu nemurume wekuti tigarihandi matanga asina kuroora hapana munotora munokubvisa hembe dzenyu chete ine mapureti enyu zvimwe zvisisiyai unogara kupisha ita kuti pauye munhu ava ngakubudise hembe dzavo chete handi vatiyo sekuru vasina kuroora bata vakatengerwa zvinhu zvasekuru zvinhu zvasekuru zvinosarama muda kungwarama ande paimwe yapinda chisimuka